Big joke. Profeti pachoni chava masiba pachoni chava charisiva sumba rudzi rwechidzoka mapfupa ake kuita sekwa chaminuka nyaya sauro wandigara kuda kuvapedza simba handisi kukendenga ndilauone pandavhiringa kunanganisa sematatsi simbi yakababa aibude usi pamunangagwa vadii mavantu vakadihiro inivo ndodihiro musazoti andina kudaro chinofa nyama ndiyo inopinda mkuva asi neyanorarama ndichikosakamusa chemabhozama chinofa nyama ndiyo inopinda mkuva. Wagwan people, Salibona Murezi Baba. Welcome to Zimu Reality ITV. Para Pablo Jumana na Baba Jade na Jordan wachikupakura zvino zvichitika ndadzoka kuti muchiraundi episode 4 ndizveretaunga patinenge tichinoona maartist but right now tikumbonoona Lukkoh ndofunga tese tikuziva Lukkoh anova iye chimwana mwana dodo mwana sitikumuziva ngati kufamba timunosangana naye zvoti munzota kuzvifambisa sei akatanga kuimba rini maplans ake nemusic akamira sei chichikumunetsawo machallenges ari kusangana nawo ndi api ngati ngwese tingopinde round munoziva kuti ndichakuzonga muzita lakabanere mapfupa ake kuita sekwa right now tasvika manje kumeborini kwandikunotaura naLukkoh man chidodu chimwana chacho chirikupisa zvamanje saka ndakunotaura naye ndinzokuti aya mai vari kuzvifambisa sei vari kuzvigonawo sei right now ndakwanisa kulenga dudu chimwana kuti tikwanise kutaura nacho tichinzwa kuti zvakamira sei ari kuzvifambisawo sei ndofunga tese semhuri yeZimbabwe tine maquestions akawandisa tine maquestions akasiyana siyana ndakuziva pamusoro pechikomana takwanisa kuti tichilinge tichibate pachiri chaipo saka sandatanga kumubvunza maquestion andinawo ndokutanga ndangoti welcome to Zimu Reality ITV my king. Level. Saka ndine maquestion anda kukubvunzai mozvati vanhu vemuZimbabwe vanoda kuziya wakana vanhu vachisapota munhu wavo vafana kuziya kuti munhu wedu akambomira sei munhu wedu akatanga sei zvakabva kupi saka mutangana kuti anonzi dudu kana kuti Lukkoh ndiani ichitanga zvangu inini anonzi Lukkoh dudu zita rake rekuberekwa anonzi Tinashe Bruce Sandram uyu akawanikwa nekuzvarwa kwaMutare. Alright. Saka mudhari makatanga kuimba rini? Zvemusic ndakazvitanga 2015. Ndo pandakatanga kuroma ngoma yangu nichingoitawo zvandaingoita. Asi izvozvi muna 2021 ndo pandatanga kuti ndiitewo kakuzikanwa neimwe song yangu ndakaimba inonzi chinofa inyama. Ndo yaitawo kuti ndiite kakuzikanwa kudaro. Tichiripo papo ndofunga tese zvese muri yeZimbabwe tikuzwa kuti maya dudu ari kuimba sasoldier love tikuti isusu nemamwe mawedzi tikuti kuti mapfupa asauro amuka but pamakatanga kuimba 2015 waimba nesame pattern yasoldier love kana kuti wangori nemwe pattern yako yawaishandisawo iri different from pattern yaishandiswa nasoldier love? Ipapo ndingada kuti inini zvangu ndanga ndine maybe andizive maybe ndai pamwenye kuti kufa kwakaita ndichanyatsoziva but pattern rangu inini ndaiimba but ndaiva ndisingaimbi exactly zvakaita soldier love zvaiita makuruwani sauro but nekuda kwekufa kwakaita apa ndo pandakarekodhawo song yangu inonzi chinofa inyama but song inangu irekodha ndiri kuti ndinyaradze vanhu vari kuchema ndichinyaradza vanhu zvakanishamisa ndezvekuti ndakabva ndanyatsa kunzwa kuti mabudira zvakaita kana inini zvinhu zvekuti zvakatondishokawo zvinhu zvandanga ndisingafungidziri kuti ndinokwanisa kuita sei kuimba sasoldier love but ndega ndakagara pasi ndakazonzwa kuti zveshuwa zviri kubuda zvichiita kunga zvaimbwa naiyo mukuru mukoma wangu sauro namakuru wani ndo zvakaitika. Asi tingati iwe uri big fan yasauro before soldier love yaitera music yake ngwaito munhu atofarira soldier love ndi munhu andaifarira zvangu
music industry. Saka in other words kuna kuti zvoni Soldier Love ndiye akakuinspire kutanga kuti uzoimba. Exactly, izvo zvinochokwadi chechecho. Alright. Na ndine question yanga ndinayo kuti zvoni chichakakuinspire kuti uteerere Soldier Love bananzi kuti maya kurwadziwa. Anditi kuti pain yangu inayo ndiyakaita kuti ai ndinge ndimbonyaradze vanhu ndichimba Soldier Love. Then from budiwa zvakaitawo zvakatokushamisawo. Anditi aiwa saka ndifunga ipapo paita se pa pindurika. Ndida kubvunza kuti saka so far une masongs mangani? Masongs zvangu ndinawo akawanda. Alright. But inini ndingati kunyatsa kuti ku perfect masongs zangu ndingati aya ndo chaiko akunyatsa kuitawo kuenda pa grade nani zvazvo dzinowanika dzino kuti dzinoteererwa kana nemafanzi wachinzwisisa. So far ndingati ndine 6 masongs andakarekoda. Saka pa 6 masongs esa wangu achimba Soldier Love here kana kuti mangondo apane manga waisha talent pattern yako yo? Ndingatoti ese zvawo ndaimba samakuru wangu semunhu ari kunyaradza wawo ari kuita sei ari kuchema mukoma ese zvawo ndokubakarerekera iyo. Saka esa akatobuda here wesofa ini ndakanzwa chinofa inyama nekuti kubasa kwababa kune basa nemeso ndakangana starayo but ndakanzwa 3 sofa. Esa akatobuda here kuti pane mamwe achazobuda because mafans tofana kutarisira kuti maya zvatotanga totarisira rini mamwe songs. Zvamanje ndofunga ndine imwe song ndakarekoda kuyala neshe pangoma sekalazi. Exactly, but kana ndikasaluti song iyo ndo yandiri kutarisira futi kuti ichange ichizobudawo pamberi inonzi kufa kwenyu kwaita mutauro ngoma sauro ndo song imweni iri munzira then nemamwe asati anzwikwa nevamwe ari kutevera pamberi achawanika ine kubuda futi. Alright. Ndine question yanga ndinayo ndakubvunza kuti zvoni iwewe na Soldier Love anditi makambosanganawo here makambolingawo here makambotara mese? Mukoma ipapapo ndisingade zvangu nyepa mawaya nemubvunzo mukuru Joseph. Mukoma Sauro chakaitika ndofunga Sauro munhu ngekuti anozivikanwa weudi yese munhu aiva ari famous nemunhu aifarirwa nevanhu ende kwese aidiwa kwese hapana panga asingasvike. Saseza ndambotaura kuti ndobva kwaMutare but nauchi tawe muguta reHarare handi chakamboitika ndechekuti handingati kusangana nawo isachi but Mukoma Sauro chakaitika ndechekuti vakambouya kushow kwaMutare kunonzi kwaMangenje kudhuze nekuchigomba. Saka vauya daro isusu munongoziva kuti panouya big artist panogona kungotsvagwawo vanhu veimomo vanokwanisa kumboita curtain raiser vachimira vachiita sei hani. Saka dhii iroro ndisingakanganisi changoita ndechekuti takangopuhwa kamukana hatingatoti maminute kana minute chaicho ndingoti takangoshedzwa zvikangonza wemumbone mukuru chichi then Mukoma Sauro wangosvika vachingoita sei vachingotaiva mageto itsi muta sei but ini chakanyondishamisa ndisikadunyepa vanhu vazhinji zvinhu izvo ndikavataurira vanogona kuti ndiri kunyepa kana kuti ndiri kucreata zvinhu nenyaya yekuti paitika zvakadai. Pachakaita ndechekuti Sauro paakasvika fichi ndandiri pechi ndingati ndofunga tatosvika about kuma8 but ndandiri pechi 4 chakaita ndechekuti angosvika ngodzwa zvikanziwi ndiye Lukkoh mufana amboita sei paipe but chakaita Mukoma Sauro vangoitwa zvongoti vangosvika musoro zvikanzi mufana wangu ramba muchiro wangoma pakasvika mazikoma enyu munoita sei munokusvika then batoramba achiendera mberi achingogirita vamwe vatatinavo ipapo ndo zvakaitika but ndinokwanisa zvangu kuwana nguva nayo yekuti ndakataura nayo kuti Sauro tozoita sei pazvinonzwa ndo zvakaitika ndisikadunyepa ngoma. Ini nangu kona chi ndinozvibhilivha zvinoitika because maplans anenge aripo maplans anenge ari aMwari anenge asiri maplans emunhu zvekuti Mwari akona ngakatozviona taiva maya kuchazomuka dhudhu achazoita sei achazongopedzisa basa achaita kuti Sauro mapfupa aSauro aramba achiita sei achifunctiona. Right, ndine zvangada kubvunza futi so far pane any official video yamati mamboshanda here kana kuti hamusati zvenyu hamusati mamboburitsa video? Pane video yamati mamboburitsawo here kana ramuda kuburitsa? Ndingati pakubudisa zvawo mavhidhiyo anonga ine kana vanhu vari kuita sei chichi hasati zvangu but so far ndakamboenda zvangu kuNash TV then neimweni yacho yandakamboenda ndinyatsozva zvangu kuti inonzi chinda kanganwa zita but kuNash ndipe mic exactly vamazim celebs then nekuNash TV ndo kwandakaenda kuNash ndofunga ndakashutwa mavhidhios 2 kundipe mic ndakashutwa 1 ndo vanhu vakakwanisa kundibatsirawo pane zvandiri kuita izvozvo pachishuwo ndinacho chekushuta mamwe mavhidhios chaiwo mamwe aya amunoziva.
exactly. Ndofunga team yese noshuta mavideo ana sapu ana blacks ndofunga muri kuzvinzwa geto izvo kuti amaya chimboyaiti shande talenda riripo ringoda vanhu vanoita se vanongoriso tuma spice tuchichichi kuti zvitese zviende kumberi right. Aiwa ndikupabata but saka izvozvizvi kana pachinge vanhu vachida music yako vachida kukubata vanokubata sei, vanokulinga sei, like for example pane masocial media accounts akaita sana Instagram na Facebook ari kurhana kana kuti zvakamira sei papa? Ivava ndidi zvangu nyika zvipa Instagram uita sei handisati zvavapo ndinokwanisa kuvasiyira nhamba dzamanager wangu ndo vanogara nemusic dzangu kuti vanongoda music dzangu vanokwanisa kundiconnecta ipapapo anopuwa masongo ese. Asi mune any plan yekuzocreata zvinhu izvozvo because for now ini ndakatoona imwe account yakanzi Lukkoh chimwana ipapo vanhu zvavo varikutanga kuita zvemunyadzi ini zvangu personal asati zvangu ndani. Saka nhamba dzamanager unokwanisa kudzitaura here nhamba dzamanager kuti vanhu vazive because vanoda kukutsvagai vamwe vanonga nemadhiri akaita sei ini zvakatondiitira challenge ka kundizowana nhamba dzamanager but zvofanira kuva easy kuti ngozoti maya Lukkoh anowanika sei because ini ndakatanga ndambobata vanhu vanosvika kuma7 kundizosvika pakuta sei kundizowana nhamba dzamanager. Saka ndichikumbira nhamba dzamanager kuti ungodzitaura then ini patata kuedita chazokuta sei tazongodzinyora futi pascreen. Nhamba dzamanager wangu 0783 320 496 0783 320 496. Right, ndofunga muri Zimbabwe muri kudzinzwa nhamba dzataurwa nani na Lukkoh ndidzo nhamba dzamanager wake kana pachinge paine any business any deal rinenge riripo kana any advice yamunenge muinayo munogona kungobata manager mobva mataura then nhamba dzawo ndichangodzidzokorodza kuti panapo kuti nhamba dzisazomboite mistake yekunzi nhamba dzazodzishaya nhamba dzanzidzo 077 400 0783 320 496 ndidzo nhamba dzataurwa panapa nditika. Then ndine imwe question andinayo yekupedzisira ndofunga uchitanga kubudikira isusu tinoona vanogara vari pasocial media tichiona zvakasiyana anogara zvimwe zvakasvika kwauri da kubvunza kuti macritics vanhu vanokupikisa aya uri kuti ukuzviona sei because kune manga utata kuna iwewe iwe hausi kugona kuimba ngesoja love hausi kugona dai unkuwana sei unoti chii kwavari vanhu vakadaro? Mukoma wangu zvinhu zvakadaro ndinofanira kuzvigashira mukati meupenyu. Why? Because inini vamweni vanhu vari kutaura izvozvo ndosangana zvangu navo nchinzwa vamwe vachindipa maadvice akashata vamwe vachindipa zvakanaka vamwe vachiita sei but zvinhu zvekuti ndagara ndinoziva kuti munhu uri artist is an artist kana kuti munhu nyange ari pabasa chebo risinei nezvemaarts unogona kuita munhu anokuvenga saka zvoti munhu unofanira kugashira ende handina nguva yekuti vanhu ivo vari kutaura izvozvo handina nguva yekuti ndinowanika ndine kumba daka nawo. Why? Because munhu ane choice yake munhu anonakidzwa nechanonakidzwa nacho saka handina nguva yekuti ndivamanikidze kana ndivaita sei asi ivari kutaura zvavo zvakaipa pamusoro pangu hazviziri izvo zvinoita kuti nditadze kuzoramba ndichiitira chindirwa mberi nebasa ndichangoramba chingoitawo zvandaingoita ndinongovatenda nemashoko avo vanopa navo vanondipa mashoko akashata nyangwe vanondipa mashoko akanaka ndinongovatenda zvangu nemashoko avo iwavo. In other words, Lukkoh ekuti kuti who jobless no man can kiss. Anditi kanyango makada nyango makasa kana mwana akatati maya mushure mekunge soja love ashaya dudu mwari hapana pana munhu anokwasa kumisa zvinhu izvozvo saka aiwa ndapanzwisisa amwe ndokwasa kwano kana ka freestyle kana kuna nguta sei tichipendere ndichirongwa freestyle Unare Lukkoh Lese ndavavaura mugedini bhora ndavapenzera ndavabuda pachena vaimbondiganzira nhasi uno ndini ndovanyarira vaindiganyira ini ndiri zidhani ndanzwa nerusha yangova avoyi ndovapwanya kuita semazai vachachema vachiti amai aiwe hokoyo nemupangara iwe wakagara ukarivara unaredi vese ndavavaura mugedhi Lukkoh inini ndavapenzera ndavabuda pachena vaimbondiganzira nhasi uno ndini ndovanyarira vaindiganyira ini ndiri zidhani ndanzwa nerusha yangova avoyi ndovapwanya kuita semazai vachachema vachiti amai aiwe hokoyo nemupangara
iwe wakagara wakarivhara kuchipisa uchafunga mvura iri kunaya uchaona kuti ani manyewaya television high definition mad wolipa talent ndikuwa muri kuzvinzura muri Zimbabwe kuti talent riripo but ndarasanda pedza ini nditemwe song yangada kuti mumboro after akapela inonzi iyo kubasa kwababa kune basa already sa kubasa kwababa aiwa kune basa mahati manunzi asi makasa but ndichaedza nepandokwanisa vese vabva vaziva kuti ndichaedza nepandokwanisa vaziva kuti kubasa kwababa kune basa ende futi ngavasafamba vachisasa nekuti upenyu aiwa ina handisi kuresa saka vaudzei kuti already sa kubasa kwababa aiwa kune basa hatina basa nevanosasa nekuti upenyu kana imini pakuimba ndizi pakutamba makasa but kune avo vari kundimakisa aiwa ndo zvamunoronga saka inini kumangoma ndinganzi ndiri kupenga nyangwe mukafamba muchindiverenga muchazoona kuti ka ndicharitora zimudzonga renyama nyangwe muti ndine munyama anene mumwe munhu Oyo, thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe and ndina Lukkoh. Tiri muchiraundi chatinovhizitira maartisti tichinzwa kuti vari kuzvifambisa sei vari kuzvigona sei. Ndofunga chatingokumbira semhuri yeZimbabwe chongoti amana ngatisapote talent ndinga local talent to the fullest, local talent to the world. Thank you. Honorary. Yeah man, thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Tiripo pachivhitivhiti chezimu reality ITV patinopinda muchiraundi tichingwavhangwavha zvikuitika kumadzim celeb tichingwavhangwavha zvikuitika kumalatest ari kuitika mumastreet saka izvo takuita se takurova pasi zvedu takuenda chispaki nazimapinda mkuva ndakuda kuti vakuziva nekuti yanga yatokwana nguva inamninyina usatema supayu ndonzira yedu tese pikitoka zvakaoma kwaiva mwenje kasi vakatima kuna matovekuchetsera mwari simadowedzera pese paaisvika